kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi mnin'ina bata Kulen TV. Early Thursday morning. Good morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka nema updates nyaya dzese dzinenge dzichikoitika. I think nezuro kune zvinhu zvakawanda zvaiitika munyika yeZimbabwe and you know what, takaona my happy faces and mukada kunyatsotarisa zvakanyanyisa, especially paface ya president Mnangagwa. The man was so happy. You know, he was happy because of zvinhu zvainyatsoitika, and some people are saying, especially isusu zvedu, when it comes to analyzing zvinhu zvaiitika, unyatsoonoti panapa pane inonzi counter attack. Tsoro dziri kubudirira dzaida kurongwa, dzaida kurohwa, tsoro dzekuti pavari kuita zvinhu zvavo pasina kana aripo. Imagine tsoro dzekuti tiri kuronga zvinhu but the highest decision making body handiti hapana ma-vice presidents. But anyway, iyo is a topic for another day. Toda kunyatsoonesa nyaya iri panapa yandiri kutisangana nayo ma-streets e-social media iri kutenderedzwa nyaya yezvinhu zvichada kuzonyatsoitika zvese kwazviri kutangira zvakaitika nezvekuda kuzoitika, line up yezvinhu zvese, so that hamuzonyanyoshamisika kuti zvichazofamba sei futi, what's next, chichi chimwe chichazoitika. Kuti munyatsonzwisisa zvinhu zviri panapa. Right, ndakutangira panapa. ED and Zvigananza's faction led by Kuba Tabirei, right, Kuba Kwashi Tabirei, have now initiated their real plan of grabbing power by mutilating our constitution. However, this is going to unleash complete chaos of unimaginable proportion that our country has never seen before. 25 August 2025, Mashonaland Central Rally camouflaged as Land Tenure Implementation Committee. 27 August 2025, special Politburo meeting to push through their 2030 agenda and election of Kuda Kwashi Tabirei to Central Committee in the absence of General, who is away in India on state business. 28 August, 28 August 2026, ED will open Zimbabwe Agricultural Show with President Cyril Ramaphosa, and we will use this gathering to beg Ramaphosa further for his support of his Agenda 2030 and Kuda Kwashi's elevation in the power matrix in Zimbabwe. 29 August, before VP Chiwenga arrives back from India, ED will leave the country for the Vatican and China with his Zviganandas to seek support and blessings for his unholy and uncalled power grab attempt, and will return end of next week. 6 to 9 September 2025, ED Kuda Tabirei and their Zviganandas faction will push to replicate their treacherous Mashonaland Central event of 25 August 2025 to as many provinces as possible. 20 to 26 September 2025, ED will take his Zvigananda faction family and friends to New York for UN General Assembly to recharge, and he will use this gathering to lobby and deepen his ongoing bribery attempts being run by Wicknell to fellow SADC president countries to support his treacherous Agenda 2030 and mutilation of constitution. 27 September to 12 October 2025, ED Kuda Tabirei and their Zvigananza's faction will attempt to complete the replication of their treacherous Mashonaland Central event of 25 August 2025 to any remaining provinces, as they would like to go the ZANU-PF conference having covered all the provinces. 13 to 18 October 2025, ZANU-PF will hold its Central Committee meeting, National Consultative Assembly meeting and conference, where they will seek to complete their push for Kuda Kwashi into the Central Committee, and furthermore, there will be another round of noise, now led by Patrick Chinamasa, of a strong call to resolution number 1, which will now go beyond 2030, but it will now call for ED to remain as president till Jesus comes, as was announced by Ziyambi at the treacherous Mashonaland Central Rally of 25 August 2025. 19 to 25 October 2025, ED and his Zvigananza's faction will lie low to test the temperatures of the people and their colleagues in ZANU-PF post their treacherous conference power grab maneuvers. 28 October 2025,
to 1 November 2025, Mudenda, as the Speaker of Parliament, and through their lined up stooges in Parliament, will approve a surprise motion that will be sprung up for debating, and this treacherous motion will call for the suspension of 2028 election to 2030 or beyond, and for Parliament and President term of office to be extended to 2030 in line with ZANU-PF Conference Resolution number 1. 1 month of November 2025, there will be a fake debate in Parliament to rubber stamp this treacherous motion with an aim to end the debate and have it approved by the end and claim for its implementation in December 2025. 12 Tombo Mirai Papo. To be continued. So this information is coming from Lin Stasia. I think kune vanhu vanomboenda unotambira kuna na X kwekwe kuna na yemaiti Twitter iyi munoona kunge muchimuziva muchimbosangana naye ndopa zviri kubuda napo saka indabva ndangoti cause chaitoti ndibva ndauya nditi ndakaita kunoibheliva zvinhu zvaakutaura ndiri kuona kuti kumashure zvaatotaura zvatoitika kudhara saka madays ese kana manyatsobata madates kuti agricultural shop yachavhurwa kuchazoyana Ramaphosa kuchazodai so it's something chekuti isangoti ayo regedza tugara tangoita nezvazvo because 28 August is today. Let's see, let's watch the space. Let's see kuti chii chichazoitika madates ese maroerwa achazoitwa kunosvika kuna November kwekuti vanenge kwapaswa chimotion chavo chekuti vawirirana kuti hakusina maelection vobva vaita the whole November vachinyebera kudebata this whole issue in Parliament. Unoziva kuti zvinhu zvacho zvichanakidza ende pachanetsa ndozviziva kuti muparliament makasara ma-MP efake ega especially kana chiti ma-MP efake ndikutaura vakasara vachimasquerade as opposition ivo vari vanhu vekuti vanenge vachishanda ne-the ruling party and those guys veku-ZANU-PF my MPs, we don't have any problem with them because that is their party and they are doing their job. So vakapinzirwa mu parliament imomo hapana nothing chimwe chinoshamsira, but these guys ndova tine problem now because ivo vakauya vachiti kuvanhu anyo isai isusu and we are going to do something tichachinja zvinhu tichaita zvinhu zvimake sense, but ukaona zvinhu zvakudai so manje pakuzonzi vachauya vachinyebedzera kuti vanombonzi tingati mabogas right vanenge vachiita kunge makwai iwo ari mapere tingangoti ma-MP ayo ekuopposition akasara vese vari muparliament mabogas. I understand kuti vamwe vekuti vakazongoita chekuhakirwa chekungonzi aiyo manje zvakaitika ka because honestly speaking vanhu vese veopposition pavaicontesta kuti vainoita ma-MP vazhinji vacho vaishandisa mari dzemuhomwe wavo ivo vaisitombori secret macitizens hapana pekuti vaikwanisa kufanda munhu wese kuti toda kuti unodai ndoziva kuti here and there vanhu vaibatanza mari kuti party zvinhu zviende kumberi zvinhu zvemupati zvinhu zvidaidai zve-triple C madays aya but tikanonyatsotarisa mari dzaizo zvinyatsoshandiswa nema-MP dzedzi hameno madhiri avaitorowozvo saka kuti munhu achibuda manje vazhinji vakaremerwa nedhiri racho kuti ndokuna kubuda zvangu but pandendabuda apa ndichazodii mangwana mukuona manje nyaya yacho kuti ndokuna kubuda ndikaenda but inini wacho ndichazoita sei kana ndichinge ndabuda ipapo ndo imwe nyaya yakadzoka yonitase yononetsa. But anyway inini muri weZimbabwe handisi munhu wekuti ndinoda kunyataura zvinhu zvekuti ndingada kuswera ndichiti zvinozodai regai chimbomirira tione. Ndataura ndikati list yandabva naro iro nderalini ndiyo zvinhu zvaari kutaura pana but inini zvinhu zvakangokosha kuti ndikaonawo zvinhu zvikuitika streets futi tisataya tichitaura dzimwewo dzinenge dzichanga dziri kubva pasi pemvura tombotanga tambopfuura nemumastreets tichiona kuti matemperatures acho ari sei chii chiri kunyatsoitika so that tanyatsoti aiwa inzwaiwo zvinhu zvekutaurwa apa izvi so that imimi mangwana munozoziva kuti izvi zvezve zvanga zviri kutaurika apa zvezve zvinenge zvasiri zvekunyeba kana kuti zvechokwadi kuti mangwana musazovhunduke maevents ese achada kuzotora nzvimbo zvakakosha ende chinoita kuti zvitotaurika izvezvi kuti imi kana muchinge mune plani kana muchinge mune shungu nenyika yenyu kana muchinge manhigirina tingati maita seko maboy kana sometimes matodhiniwa chaiko unoziva kuti zvinobohaka kutodhiniwa chaizvo mogara matoona time yacho ishiripo nguva isati yaenda kumberi ikokoko ende zvekuita munazvo but munhu kupindwa mbijana step by step munhu opedzera toti aenda utoda kutotonga kusvika Jesu adzoka zvakaoma muri weZimbabwe zvatinomboona. Anyway, without wasting much of your time ndoda kungogara ndangozivisa vanhu kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zvaizi pane munhu anonzi Owen we-education research is number 1 panyaya idzodzo zvinhu zvamunongoita garai mabata taurai naye okuitirai okuvhurirai ma-FNB business account moitirwa zvese zvamuri kuda kuti zvitese zvinge zvichiitika. I think that's all you need
kungomubata panhamba dzake dzenda kusera pascreen kana kutora mascreenshot zvekuti hauna work permit hazvina basa. Chinongodiwa ipapo ipassport yako chete unoshandisa iyo uchipinda munyika unokubuda munyika iyoyo ndo inodiwa chete kuti uitirwe zvinhu izvozvo naOwen. Saka garai mabata, vhurirwai mabusiness, vhurirwai makambani, kuregisterwai ndemo mavhurirwa FNB business account. Zvinhu zvenyu zvotanga kutokufambirai makutoitawo madhiri ari kupisa patonasi. But for today regedzai timboperera panapa. Ndoziva kuti pane zvakawanda zvatiri kuda kuti tinge tichizoratidzana tichizozivisana. Saka ndangoti aiwa nhasi tingoita chokungomukira kuseni tingozi kubata jongwe muromo so that imimi mozoita se moswera muchiziva zvimwe zvezvinhu zviri kuzoitika vendei because a lot is happening in Zimbabwe right now. Zvamanje ndingatimboperera panapa. Bye bye.